Chiregai kunohwanda mvura ikoko. Taakuziya zvinodiwa pamusha wedu. Mwari vanokuitira izvo. Ndakuda kubva pano asi handingabvi ndisina kumbotaura iri shoko randandichida pakey note address yangu yandandichida kuita kuti ndifambe nemi tifanirwa kuita way forward tese. Asi ndoziva kuti Mwari vachakuitirai paevaluation yenyu munopfuurira munoita kutodarika ndiripo. Idzaya dzangu dzangu dzekuti maita chinhu chakanaka. Saka ngatichingopedzisai tese asi nekuda kwenguva hatichapedzisa tese. Asi amundivhurira Genesis 1. One yacho. Hallelujah. Amen. Chiverengo shoko rashi. Yeah. Kubhuku yokutanga ya Moses ndafarira panzi tiri kuverenga shoko rashi. Shoko rino harisi remunhu. Ishoko rani? Rashi. Amen. Amen. Pane musoro shoko uripo. Kusikwa kwa zvose. Creation. Amen. Kurea kusikwa. Creation. Creation kureva kuita kuti changa chisipo chivepo. Changa chisipo chivepo. Ndo shoko randiri kuda chete. Nekuti vachitaura leadership yemuchikomba vaindipa kuti nditsvage theme ndokuti inini theme ndotoiwana kana mandipa zvamuri kuda. Zvaita because chinounganidza vanhu chikonzero chaita kuti muite workshop chii. Nobva vati tiri kuda kuti tipiwe mweya wekuva creative. Saka tinova creative tichitora papi ndo pari kunzi kusikwa kwezvinhu zvese. Muverenga 1 pavhesi ya 1. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Ipapo apedza zvese ndo paanozoti ngatisikei munhu akaita sani sesu. Kuroti isusu kana Mwari atisika takaita saye, iye akasika akaita kuti changa chisipo chivepo nesu nekuti tasikwa nemufananidzo wake tinofanira kuti zvimwe zvisipo muzvapupu zvivepo. Tine simba iri, this authority iyi yekuti zvisipo zvivepo tinayo nekuti akatisika takaita saye. Kuita saye kunoreva ndobva kunodudzira kuti papa overseer kana maitwa nomufananidzo wake munofanira kuzoita saye. Saka kana akacreata nemiwo munofanira kuva creative. You were created to be creative. Kuroti makasikwa kuti musikewo. Tiri kuti Mwari vakaita changa chisipo chivepo kuti isusu tizogona kuti chisipo muzvapupu chivepo. Amen, amen. Nhau ndiye kuti chisipo muzvapupu chivepo. Ndo nhau yatiri kuverengerai. That was my key note. Iyoyo nhau yedu ndiye kuti patiri kufamba nyasha ngadziwande kuti chisimo muzvapupu chivepo. Ibuilding here, imota ya overseer here, imba yemuno muchivhu here yekuti chivhu chikomba ya nemba yekuti kana ana mungofa vachiuya anosikuraramo. Amen, amen. Yanazvo here chechi, yane chikombi here chinofamba chitora vanhu kumasangano, vanambuya zvavamwe vachiuyiwa navo kumusangano, vachiendwa navo kuHarare, vachiendwa navo kuJerusarema. Zvapo here nekuti imi munozvigona. You were created to create. Makasikwa kuti muchisika. Manga musipo kuti muite zvisipo zvizovapo. Mwari haana kusika ndege. Mwari haana kusika shipi inofamba mvura. Asi akaita minana yokuti imi muvepo. Kuti imi mugozoita kuti pave nemota. Saka kana paine munhu akaramba kuva limited pabrain, limited pamind yake, nobva ashandisa njere dzokuti Mwari akasika shiri
inobhururuka ichibata mhepo kuti isadonhe, ichigona kukoka mhepo kuti iende mberi kana kukoka mhepo kuti imire ipapo. Mwari kana akasika, kunoshaya here chimwe chinhu chinogona kufamba mumhepo semasikirwo akaitwa shiri naMwari. Nobva munhu aramba kuzvipa boundary yemafungiro, nobva asvika paakaita kuti kuve nendege yanga isiko. Saka irombo rakaipa uye chituko pamunhu anoti chakati hachigoneke mukereke kana paupenyu. Ivo Mwari vakati zvinogoneka. Nobva mumwe munhu aita kuti kuve nendege, kuve neshipu inofamba mumvura, kuve nemotikari. Kuziva kuti tikachera muvhu tichawana gasi, tichawana zvinoshanda chakati, tozviita mafuta, tazviita mafuta zvichafambisa chimwe chigaloni changa chakangogadzirwa chakagara chokutsvagirwa mavhiri. Nobva atoita kuti Mwari havana kumbosika motikari, asi munana motikari munana. Amen, amen. Motikari mashura kungofuma munhu agara otofamba osvika kwaanoenda, asi Mwari havana kuisika. Vakasika munhu, nobva vamupa simba seravo rekusika. Nobva munhu awana simba rokuti agadzire motikari. Saka nhasi munhu ari kuzvilimita ndiani? Ngatisimukei mapostori. Amen. Mupostori 2022, mupostori simuka simudza pfungwa. Urege kuzvilimita kuti chakati achiite. Wakagadzirirwa motikari nevanhu, wagadzirirwa ndege navamwe, kweu wagadzirei? Amen, amen. Isu tiri vemweya, tinofamba mumweya, tisu tinofanira kutotungamirira zvinhu zvacho izvozvo. Saka isu tinofanira kubva mweya wekuti chakati achiite. Amen. Ndo mashoko angu ekupedzisira pakinoti yangu, asi ndichifanira kuenda mberi. Because mukacherechedza mboramba muchienda mberi. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Mwari wasika denga nenyika, yes. Nyika yakanga isina kugadzirwa. Nyika yanga isina order. Amen. Nyika yanga isina chinhu. Yanga isina order. Nyika yanga isina chinhu. Maona, Mwari asika nyika. Asi nyika haina chinhu, haina chinhu, haina order. Zokorora ipapo. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa. Nyika yakanga isina kugadzirwa, yapapa sina order. Muri kunzwa zvakanaka? Amen, amen. Mapinda mupostori amai, mapinda mupostori baba, haina kugadzirwa. Haina kudini? Amen. Mapinda musina kugadzirwa. Mapinda musina kugadzirwa. Pane chikonzero. Mwari wasika nyika asi haina kugadzirwa. Chii chazoitika? Isina chinhu. Ni workshop haiparidzwe, isu siyana inesu. Nyika yakanga isina kugadzirwa. Amen. Isina chinhu. Yeah, say workshop. Isina chinhu. Rima rakanga riripo. Rima riripo zvakasangana nei? Rima riripo pamusoro pemvura. Zvakasangana kwidimba rima mvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga achigara pamusoro pemvura. Mweya waMwari wakanga uchitori usina pekugara. Iwo mweya waMwari wamuinawo wakanga usina pekugara. Zvoti wetu wana kugara pamusoro pemvura. Ndo chisikwa changa chiripo. Mwari akati chiedza ngachivepo. Mwari vakuisa order. Rima panofanira kuita chiedza. Ngativafarire Mwari vanoisa order. Chiedza ngachivepo. Chiedza chikavapo. Aiwa, kana mangoti tiri kuda chivakwa, tiri kuda shed sezvakataura coordinator, inovapo. Mwari akati chiedza ngachivepo chikavapo. Ini ndakasikwa nemufananidzo wake. Amen, amen. Kana ndati ngapachiita shed inoita. Ini mwana wechikomba. Kana ndati hatichadi vana mbuya ava kuti vatsve nezuva. Amen. Panofanira kuti vakirwe shed. Inofanira kuvapa. Kana tati havachagoni kufamba netsoka zvavaisiita kubva kwamadamombe vachiya kuzosvonda kumahushu vachidzokera same day vakatsanya,
havachazvigona kura. Kana tati ngavatengerwe mota, inovapo, inotengwa. Mota inotengwa yakamirira kunotora vana vekumasasa kumasasa, yakamirira kunotora vekumadamombe, yakamirira kutora vekuzvifu, inotengwa. Ndona uyataunganira panapa. Ndona uyataitira workshop. Haisi workshop, takasiita maworkshop akawanda. Leadership workshops hadzipere, but tiri kuda zvine maresults now. Amen. Leadership takaita kumombe, takaita kubasa, tikaita kupi, wherever, ndo inoitwa pese pese. But isu tiri kuda inotibetsera. Ndo yamaona vanomai vachiuya muno. Kuti takuda zvatinozodzokorora tichitsvaka. Kuti zvatabva paya tazoita work plan from there. Yatipa chii. Pazonopera gore 22 yatipa chii. Kana iri 45 years, kana iri 10 years, kana iri 12 years, muono. Kurati takuda vanhu vasiri limited pakuona. Hatidi vari kuona gore rimwe chete, hatidi vari kuona mwedzi mumwe chete, tikuda vari kupotsera muono. Kuti by 2020 ani tinenge taapa, ndo leadership iri kudiwa. Inoona. Kana tichitaura kuona hatisi kureva maziso, asi tiri kureva mind. Iri kuonei. Mind iri kuonei after 40 years pazvapupu. Mind yako iri kuonei mupfungwa dzako mundangariro mako. Mune zvapupu ipi after 20 years. Uri kuona uri pasi pemusasa here? Uri kuona wakagara chei yakaomarara here inorwadza? Yokuti kana tazochembera inenge yakutibaya. Uri kuona sofa here? Uri kuona amen amen. Amen. Tiri kubatana ndakukurasai. Takuita zvokuparidza manje. Isu tiri kuita zvinonyoreka zvemalessons. Saka Mwari vakuisa order. Ichi ngachivepo pachikomba. Mota ngaivepo. Amen amen. Mufundisi ngavaende. Bishop vati kuenda kuItaly. Saka mufundisi wedu wechikomba ari kuenda navo. Amen amen. Mari yekuenda kwemufundisi wedu anofanira kuvapo pari kuenda bishop. Ngaivepo. Amen amen. Ko uyaenda nabishop zvavari kunoita 3 months. Muri yake inosara ichidya chikomba ngaitasi. Kunonzi kukura vanhu vachienda pane zvimwe. Tichibva kurege kuita mumwe munhu anoita basa risina ropafadzo because ari kuita achinyunyuta because ari kufonerwa nemukadzi wesipo yapera. Kuroti muono wekuti uri kuona zvapupu yamangwana iyi uri kuiona sei? Amen amen. Uri kuona here kuine muprofita ari kubhadharisa? Kufanira kuita muprofita anobhadharisa. Maprofita ezvapupu anorova basa. Ngativagadzire platform, hatidi kunzwa anobhadharisa. Amen amen. Asi chechi yaitei ndo muono watiri kuda. Ndo zvapupu yatiri kudi. Ndo kwatiri kuda. That's where we are heading towards. Amen. Mwari vatibatsire oze ndikarambe because kana already mbonenge kaungeri pasha. Asi now ndekuti pari kuiswa order. Kuroti kurongedzeka kana kusarongeka kwakaita zvapupu hakusi kwekuti ini ndakumira ndichisoropodza zvapupu ndichikombeya nevamwe, asi inini ndakakandwa naMwari kuzvapupu kuti ndiise order. Nokuti Mwari wangu paakasika nyika isina kugadzirika akazoigadzira akasiya order. Saka ndiri waMwari ari padhuze naMwari anogara achiita zvaMwari hazvindiremere izvozvo. Nokuti handisi ndinozviita zvinoitwa nemuridzi. Indinongotanga bedze kuparura kuti Mwari ndaakuda ichi chinofanira kuvapo. Amen. Vakangoti mavhuri waitwa imba iyi yababa ndibaba waringeso imwe yamuchatera kuvhura muno muchikomba imba yangu ndo zvavakati nhasi yatopo manje iri kufa. Hakuna chauno iwoyo murangariro iwoyo nokuti hamuna kutaura makawanda makataura munhu wese achinzwa. Amen. Nobva mazokohwa hapana ima musina pfungwa yekuti muchakohwa saizvozvo.
Saka chawada as from izvo tichipedza workshop ino yatizodza. Musati zvenyu hatina kuti ringwa maoko pamusoro, asi yazodza because Mwari vanotondinzwa. Ndikutaura neexperience yaMwari wangu ndinozvinzwisisa kuti kana paina anoteerera zvake anofanira kuitirwa ende zvinofanira kuitika. Mwari akati chiedza ngachivepo. Yeah. Chiedza chikavapo. Chiedza chikavapo. Mwari anenge zvaigadzira zvake chiedza, hatingatauri kuti zvichairevei asi tichaona mukana. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Yeah. Panofanira kuita evaluation. Mwari aona sei kuti zvakanaka because acheuka kutarisa zvaaita. Saka chinonzi lead kana mukaita any function musazorega kuita report back, musazorega kuita evaluation. Asi evaluation yenyu ngairege kuva inoperera pakuti muto wakazopakurirwa ava waive mushoma, saka muzhinji wanga waenda kupi. Ameni. Mombe yaive nemakumbo mairi but takazona pakapakurwa. Yes, of course.